Azvipere mushe toona masympathizers aVP Constantino Chiwenga vouya panapa vachimupa aiwa ma advices wekuti aiwa generally must stay vigilant. Vanouya vachiposta this picture ramukuona kanzi Chiwenga must stay vigilant. ED and Sean wrote assassination with the Belarusian Mercenaries. Azvipere mushe panguva inepo chinoka kunzi general vari kureceiva mascathing attacks ende panguva inepo ari kuzikanwa kunzi ndiye akatarisira kureceiva matomu kana kuti kusucceeda mutungamiri wenyika muna 2028. Panguva inoi officer resistance and osubstitutiwa osatlainiwa zvakanyanyisa zvinozoririsa kuti bosubscribe olaika mutaunda bele kuti mabaindo IYX pana pamuda achiposta general mukaona udanyora chiti we are living in a very delicate times. VP Chiwenga, the country is at the crossroads. It's time to make sure the next 5 years are about making sure everyone benefits from our national resources. But Mukanya, you are our biggest national resource. Please stay alive. Tomashwa kuda pana nema sympathizers a general. Vachivacho aiwa tinokuda general. We make sure kuti imimi nemo you take care and you must remain vigilant. Noda kuti kana zvikasadaro maresources enyika aiwa unutilized nevamwe vanhu. Panguva ine pachonoka kunzi only the allies ndiwo vanenge got access to these resources. Vanouya panguva ine vachiti aiwa general must remain alive so that our national resources tichamawanavo tose achashayiwa kune munhu wese. Mashoko anobuda panguva ine tiri kuona kuti these guys vari vachisympathize nageneral vachiti aiwa pane mascathing attacks nemassassination plots aiwa ari kuplotewa kubva kuna Belarus. Mashoko ari kubuda panguva ino ari kungoputika vanhu vari Chiwenga vachingoexposa we do not know kuti aiwa how far true are these allegations, but ndo mashoko ari kuuya panguva ino achiva achipresentwa nevanhu paX. Beda comment section menu mbudza mafungiro enyu noti kudii pamusoro aiwa the life ya general vari mom the ruling party ZANU-PF parinonyaso kunoka kunzi aiwa general zvingori pachena havasina kana any ally. All his allies vamwe they were fired, vamwe they were assigned kune mamwe madepartments, vamwe vanyatso kunoka kunzi vakatsakatika upenyu hwavo hwakaguma. Beda comment section menu mbudza mafungiro enyu noti kudii pamusoro pechitiko ichi. Don't subscribe or like, not on the bell icon.